Asi kutanga ndoti kwazwa inandi napo ire kwazwa inandi. Unokwaziswa na sekuru hanzi hakuna chandingataure chakadi chandinganyanyotaura zvako maererano nenhau yenyu. Chekutanga ndinoti makadii? Makadii sekuru. Inkani yanu yangana ingachitengati nkani yakusenzeka asi nkani ipasa chisoni. Nhau yenyu takaitarisa inoita kunge nhau yemanga-manga kuirerutsa asi iri nhau hombe inonzwisa tsitsi. Ungofanaje? Murumanzwa here mashoko? Kumanzwa sekuru. Ndikayangana machoka patara muchikwatama na nkani. Sekuru vakatarisa vari kuona mabvakure mafamba nzvimbo dzakasiyana-siyana muchifamba nekuda kwenhau iyoyo. Paribe kana zvinhu zvikomara? Hapana kana chinhu chiri kufamba, hapana zviri dambudziko harisi kupera. Ate mukapita unyabezi mukafuna kutangiziwa penangu mukafuna pagari kobiri yakutsana kuenda mapepere. Hanzi pamwe pacho unoenda kung'anga hapo hauna kubhadhara, kana kuti wabhadhara mari uchinja kuita mapepa. Masara musi yajani? Hanzi mashiripiti eiwayo. Ndo kusaziva nanhasi ndo zvinongotitambudza kuti zviyarewe. Sekuru? Kuvindia kugwambia angapasandubadza onana sekuru ari panze apia pala chaguta chaguta kana sekuru chaguta iyo madhara tifuna timborevana chimboyanganisa madhara. Baba vemhuri toda kuti tombotaudzana tichiona mafambiro ari kuita upenyu nekwatakabva neupenyu hwedu. Ukaona nkani kuchiitika ndeyakakatizana one? Hanzi nhau iri kuitika ndiri kumanikidzana here kana kuti? Hapana kumanikidzana. Chabwino. Zvakanaka. Apa ndichakupasa mpando ureve verdade zvinhu zvikuchitika mesmo. Chitofea? Zvanzi nasekuru ndichakupa nguva yokuti utaure zvinhu zvese zviri kuitika kubva kumashure kusvika pari nhasi, uchitaura wakasununguka usinganzvenge-nzvenge. Ukumva fara? Ukumanzwa here mashoko? Asi yakuyamba muchipita mandaona panimbo dzina kuti Aida. Hanzi asi chekutanga muchingopinda padhoo ratete guru tasvo pabuda zita rekunzi Aida. Unomudziwa? Unomudziwa here? Aida ndimai wangu. Ndimai wako iwe? Ndovada kubara? Ndovakakubereka. Vari kuponesa pano? Pari zvinezvi vari kupa amai? Vari kumberengwa. Unogona kana vatenga vachibwera navo? Unokwanisa here kunovatora uchiuya navo? Mukandipa zvokuti ndega ndakadai handigoni, asi ndikabatsirwa ndinogona. Aiga. Apa nkani yaubwerera nkani munako mtsikana ka? Apa nhau yawavinga, nhau yamafambira semhuri, inhau edambudziko riri pane mwana wako musikana ka? Ndizvo rini? Ndizvo. Ndizvo tafambira pane mwana musikana tototi nemhuri. Asi chikuru chatitsvitsa pano chekuti tizozive kuti musha hamuna imba yangu haina kumira zvakanaka. Takatangira pane musikana iyi. Ana nguva idareba masha? Aita nguva hombe zvakanyanya. Ya pane tingati pane makore 13. Asi ndo pamagumi nematatu ndokuziva. Aya mashure ese akanga ari kutorwara mwana tisingazivi. Kutaura kuti tikatote mumashure tototi upenyu hwake hwese pa 24 years dzaina. Azvimba zvichisoni. Zvinonzwisa tsitsi, rana sekuru zvinonzwisa tsitsi. Okay. Iwe pawadayamba kuziva udayamba kuziva papona? Iwe pawakatanga kuziva wakatangira papi kuziva? Tikati pakakura achi inge pakabatwa pneumonia ma3 years kuma grade 1 akambobatwa chirwere ndokufamba naye ndokunzi kune chirwere chinonzi pneumonia kuma doctors. Ndokuita sezvapera. Hatina kuziva kuti kutokura kwechirwere. Izvi takazotoziva nekufamba-famba kwamuri kuti mafamba mumwe aigona kutotaurawo zveshuwa kuti aiwa izvi chirwere muso wakanzi makorokoto achibarwa ndobva zvakatotangira. Ende hatizvirambi nekuti
zvinhu zvimwe zvatakada kutomboona imo mumagrade 1 asi tisingazivi kuti paakatinyaradza apa hosha iri kutokura. Kwakuzoti kuenda grade 7 achida kusondo rekuti sondo rekunonyora pagrade 7 ndo pakatemwa nekamwe kamwana wesaizi yake akatemwa ndebaba ndeti ndobva angodona pasi ndofunga kwemaawa anoda kukwana kuita 4 akanyarara. Ndobva tashaya kuziva kuti chii kwatozoti papaya pembeni kwava kuti tati gare gare akuda kunonyora kuti mangwana ndobva adonha futi. Saka ndai takajoina premier kumahospital kwekwewo ndokumudaidza wepremier ndokuyayo ndokumutora ndokumuti pamwe iBP pamwe chichi mwana muduku asi BP hapana tirega titarise chirwere ndokumutarisa. Ipapo hawana chawakaona vakati no hatina chatiri kuona imbodzokerai naye. Iye anenge atojeka manje kudzokera futi peinga ari pai zvikanzi aiwa chimbodzokerai naye kana paine zvazoitika futi munongotifonera. Wari kundonyora akanga akutoti achiti mangwana subject iri kuuya aitotanga adona ozoendake kuchikoro. Nesu takutongoona kuti kungoti munhu uyu zvinhu chiiko chiri kuitika hatina akatonyora kusvika grade 7 pasina zvatataziva. Oramba achidaro ndopo takatanga kutonzwa nevamwe aiwa kana ivo vaititakura vakatoti vana baba izvi hazvidi mukiriniki baizvi hazvidi muhospital endai naye mutsvagewo pano vanobatsira. Zveshuwa ndezvatakaita mumaprofita tichienda vanotitaurawo mudzinyanga tichienda chakachinja hapana. Takatozoti tafamba futi kubva pagrade 7 ipapo pese paita hake grade kusvika form 4 ine takaitosvika panguva yekuti foni pamwe ndaitotoramwa kusiya momba nekuti kwandaingoenda kubasa hapana pekuti waipedza 2 days kana zuva baba huyai mwana adori. Pamwe zvaitoitika kairi kana katatu pazuva. Usiku hwacho hamurari kurara makatarisana kudai koti mwana haatauri. Toenda taitosimuka chero pano zvikabuda na2 ini ndaisenza uku ami wakasvika paami kana wavhara gedhe na10 hauchapinda hauchabuda. Asi takasvika wakuziva kuti kana wanokuroko auya regai aende. Waishanda kuami kubona kuami kongochi waishandira uri kwaMutareko ndaitogara mukempi asi imba yangu iri kudanga mvura but takapuwawo mukana wekuti uyai mumbogare mukempi muchiitawo zvamunoita kunzou zvinoitika mani. Saka takasvika pakuzikanwa nharaunda kubva munhu yese ngari mukempi nanhasi wakatoona vanobvunza kuti mwana asei. Tadaro tichitaurwa kusvika form 4 yakanyorawo achingodaro. Apa akanga akuedza kuti akada kudonha aidonha adonha ozoita sehaka kwehando mokuziva oita sehaka akuchitaura manjewo futi ndine munhu ndakaiswa pano munoda kundibvisawo ndiendepi ogoiswa pano ndo papi zvikanzi takaiswa pamhuri yako. Togara kwenguva tikaendapo ndizvozvo zvataipuwa hatiti zvaishanda asi kushanda kwacho kwaisaoneka nekuti chenji yaitorera kure. Ndobva tagara wakapedza rini ipfumbo 2015 kubva 2015 iyoyo kusvika pari nhasi pfuma nepfuma dzakabuda dzikaenda mahara ende tichitaurirwa futi nechiri kubuda ipapo kuti dzichapera. Pfuma mombe dzinopera mari ichapera nemi muchapera tsoka.
but hatina isaka taingonzwa tikati hatina maitiro izvezvi chiri kwete udasiya takatosiya zvese ndatosiya kutosiya kwangu kwekuda kwekuti hapana kana nguva yatakasiya kana chandakabuda ndati handina we ndakabuda mu2020 ingoti mari inochinja chero nguva yakatouya mari yacho yekuwanda lamutsamuya asi makazosara maaneka 1000 kwakutoda unotengene 1000 uko handi unenge uine zvigambawo wovharawo apa wovhara apa mari tatarara anabva arohwa futi papo yakatopera enda waitotaura kuti hauna zvaunoshandisa mari yacho maona tiri kutoti kubva ipapo zvenge zvaakuti pamwedzi aigona kudonha kairi katatu sondo rekuti kana kuti mazuva mairi matatu asara ekuti mupinde pamari kunyepa inotanga kutofamba mari iyoyo kuti mubude musati matenga kana chinhu chinonzi chinobatwa munosara mozodzoka uko mari hapasisina modzokera futi kudanga motengesa mombo kuti pamwe mhuri kusvika danga hatisisina chinhu sarana ndove dzega handidi kunyepa kana mari kusvika nanhasi hapana chinobatika apa musikana akudonha akuhaka apa akuhaka achitaura zita ramai achitaura handini mai wako aida kuseri kwacho anenge achitaura futi kweruti rwomudzimai saka kutsva kumberi nekupi nekumusana saka apa imudasonzwa sei kuti kunokuna atatsva apa makazozvinzwa sei kuti kunokuna sekuru tatsva hanzvadzi yake yaanotedzana nayo ndiye waikuona ipai pamafoni nekugugura mazuva anawo mazuva achiziva dambudziko rei nekuti mhuri yangu ndaitofamba naye kazhinji yese nenyaya iyoyo tese waripo panguva iyoyo taingoti pazvaitikira tese saka uyo akazosvika pakuona sekuru avo parunhare kwakuchiti no dambudziko iri baba ndiri kuona vanonzi sekuru tasu wane zvavari kuita zvatiri kuona zvinenge zvinoendeka manga madii kuti mumbotira kuti mumboonawo kuti pamwe zvinodini zvinogona kutiitikawo ndo zvakaita kuti tizosvike panapa iyo musikana chii chinoitika satataura kuna amai musikana anyatsotsanangura kuti chii chinoitika tisati tataura naamai ndinorara nenyoka yandisingaoni nyoka iri pamwiri pangu inobva apa kusvika uku yomunyero nemuchiuno kusvika uku ai ndarara naye ndokutisa zvinhu zvavai kuzasi kwangu kunotsva nguva nenguva ndikaita pandiri nemunhu akafa akaiswa pandiri ndikaiswa chidenga chemunhu panapodeko uku kunoona apa pane chiplasa mazita yanechinja ita redha zokuti kwayewa munhu anokwanisa kuchinja kana kuita nyoka kana ita kana kanhu kadiki kadai makumbo yanozvimba zvekuti kugara kwacho kunondinetsa mudumbu munoita kumunya zvekuti kuti ndigare kuti ndiswera ndigone muchipisa zvakanyanya kudai kwese uku ndiyo ndichitsva kwese uku chinja nyoka yaisi wani inondirara zvinhu zvati ndozviona zvichiuya kudai ndikuona vanhu vanonge vachiuya kwandizvo ndikayewa kana pamadziro dai nochingoona vanhu nguva nenguva zuva nezuva nekuti asi apa ndikuda kutaura muchinyengo apa nyaya yenyu ndokuna iri mumaoko mangu aisiye kuti kutanga pano ndikatarisa munogona maane 4-5 days uchipiwa mushonga paurupiwa mushonga pano uri kunzwa zviri kuita sei pana pandina nyasha ndonyanya kuona ndochizviona but hazvina simbo dai asi kusvika pauri mazuva ndonchizvinzwa kure zvazvandaita ndiri kumba ndochitoti ndikangogara dai ndondiona zvakutouya zvichiuya nyoka dziya dzichiuya ndondisina zororo kana kuti ndiswero dai handisweri ndonchingoswera ngifamba noti ndondichitsva kurara handina ndisingarari ne amai tomboenda pana amai ndimi makabereka ka unonzani Gertrude ndokabereka musikana kuya kwaita pano 4 days 5 days awagara ise pana zvikuchinja here kana hapana pamwana wako sekuru ndokona zviri kuchinja
Noti paewe kumba engude. Achikwidza mapendekete. Achingude. Kuti chii? Zvanzi mama, pane chinhu chiri kumashure kwangu chiri kuita chirikutondishungurudza. Asi pari zvimwe zvekugara kwataita panapa hapana chiri kuita zvapera. Ndakadzonezuro kutaura kuti sekuru ndechinhu chandida kutenda. Kuti mwana wangu aingara achikwidza mapendekete so asi apa so alright. Handizvo mudaro. Unoona nyaya yenyu kapa medzisire yacho. Tichada kuti amwene vako wave pano. Ngavawe zvavo. Unopanza? Tatura wave pano. Haisi nyore kutika pane mwana. Iyo musikana kwamupiwa mushonga uchaya nekurutsere pano. Ekurutsa. Kuchaya nekurutsa wakachaya. Makandipa pandakadzokera kumba sekuru. Wakanochaya nekurutsa? Akachaya nekurutsa? Gongo akachaya nekurutsa. Kuzvironda zvako asati zvane change kutadza kuomera kana zvichiri fresh. Uku zvaraiti. Asi pane zvimwe futi zvandasirira. Zvekuti hana ikarowa iyi. Inorowa hana kudai. Ucheko kumashure hauoni kana munhu. Asi pane pamakanditarise pajira ndonichiona varume 2 vanonga vachinditevera. Akapfeka zvichena, akapfeka cheblack. Plafuti pane chinhu chinofema chiri pandiri kudziko sasuku. Unotozvinzwa kuti pana pandine munhu andinaye. Asi akabatana nemudeu chinofema kudziko sasuku nokumakumbo. Wazviona pagrass? Pajira apo kwaona chii pagrass panza? Pajira ndakaona kuti amai makaona chii mugrass panza? Ini pandakaona vamwene vangu vane vakapfeka retso nechinhu pamusoro chidende chavanga vainacho. Uku kune retso, uku kwese kune retso. Then ndo pandaona jira raipepereka kudai. Ranga riri munhu akafa side iri. Anga agonika maziso amabvunza asi munhu akaita se akafa. Then papaita jira rakabva uku nekuruoko kwake richibva richinoguma. Sezvo zvamutaura zvakabuda pagrass. Zvakabuda pagrass. Then ndandati izvo zvese zvamakaisa pamwana wangu bhisai. Wakatora chigero. Watanga kucheka kubva uku. Wachidzika nacho. Wachicheka wachibvisa. Vandaona zvakare munin'ina wangu akashanjira futi mwana wangu uyu. Ndo zvandakaona pagrass. Ndo zvandakaona pagrass. Ari kumushandisira mupurwa. Vari kurara naye futi. Ndokumuti iwe zvawakaisa pamwana akatora mapikicha kumba pane paakamboya kumba tichigara mukembe. Vatora mapikicha aya ndobva aenda kwa munhu wandakaona pakaenda handaudzwa kuti ndepapi. Asi akatora mapikicha aya kwakudaiswa mwana kwake. Kwakumuonerera nemapikicha aya. Pana kuti zvauri kutora zvipo zvawana wangu handizvidi. Akabva tangobvisa kuti chii? Vamanya kumotikari yaiyo yebhesi iripo. Ndichiona zvakare munin'ina wevava achiuya anga aine motikari yeblack. Achibudisa mari kudai mari avhura dhoo achiti mari iyi. Iye havana kutaura asi aibudisa mari iyi. Ipapo ndichiona zvakare hanzvadzi yavo. Ndodaro ndani nguva ndisikavaoni asi varikuratidza kuti ari kurwara nemukwasha. Hanzvadzi yavo ndaiona iri pasofa reblack rineneka. Akaita zvekugara. Ndodaro kuti ndowana ndakaona pagrass. Ndozvo ndakaona. Saka chapo chatikuda kuwira muzukuru kuti tisunungure mwana wako. Ndifuna kumutsodzora wandishita. Hanzi chatakuda panapa sekuru tasva havadi kuperera nhoroondo. Vanoda kuita zvinoonekwa neruzhinji rwenyika. Saka sekuru tasva chava kuvavarira vada kuti mwana wako dambudziko rese vari kutaura kuti apa izvezvi ane 24 years. Vada kuti matambudziko ese aimunetsa makore ese aya. Zviye zvinopera pana padara sekuru tasva. Kana tomboti ndiwe kwese kuprofita kana kunyabaisa kwawaenda nezvawasangana nazvo zvaitika pano. Zvakamira sei? Iwewe kwamaifamba imimi semhuri hameno kungayo kumaprofita kuti kun'anga maitombofamba muchifambira dambudziko iroro nezvepanapa zvakamira sei kwamaimbobatsirwa nepanapa kwamaimbobatsirwa zvaitosvika pakuita sezvazviri kuita here panapa kana kuti zvaitodarika panapa kana kuti aiwa chenji yakato tiri kutoti magariro akaita zvekutoda izvi dai muri kutoona ari kudai achitodai nekutodai pamusoro inogara akadai anogara akadai chii mwanangu apa shaya yakadini kuswenyini
Shaya inenge yakabata. Ndiri kutsva neusiku ndiwo magariro ake. Ndo magariro ake. Ndotomuka ndogara. Semubereki aurarika kana dambudziko rakadaro. Wotosvika kuti mama ngatichirarai. Unoona panobva asi nguva yetu yekurara upenyu sekuru hwakaoma. Nguva yareba asina kurara pamwe. Muri mujeri. Kureba chaiko hatimbori kunye panapa. Masikati harari. Iwe unobva kupi mudara? Kumusha ndikupe muzukuru. Kumusha kune mhuri yangu izvozvo ndine kunodzi kudombore mbizi. Inini handina kwandinobva be. Hatidi kunyetwa. Mai wangu chaiva ndakasvika pakuwabvunza kuti bvunza rekwangu hawadi kuzvinzwa. Hawadi kuzvinzwa. Ndikatuma hanzvadzi yangu nerweseri kuti dai wabvunzawo pamwe iye hanzvadzi ari pano pazasapo maflatsi aya. Akaendawo akanzi ikoko kwaari kuti ari kunzwa kuti mhuri yake dai azivawo dzinza rake ngaataurirwe ikoko. Ndokutoona kuti mai watori nehasha. Vakahure. Kana muromo waiva yotaura kuti inga ndakakuhura wani. Hatitozivi baba kudai. Wega life saka ndakatoona kuti handina kwandinosvika kwavari. Asi apa pakuti kumushando kupochoya pano. Ndiani? Kwaunoti kwaunobva uchiuya panapa ndikupi? Kune ndingati ndiri padombo rembizi asi ndinogarawo hangu ndinemba mamutare. Kudombo rembizi kunonzi kugodha renyanga namakoni kuna nakristen mama. Ndokwandiri. Kumukadzi kumusha kwakaenda kuti? Kumusha kwemukadzi ndikupi? Ndakaenda rora nawe matongo. Saka wabereki wacho nanhasi wariwo kusaidi kwatiri. Okay. Ndotongoti wofambewo hako kavhileji asi apadhuze. Kwatakabva chaiko tichibarwa nekwandakakurira ndepachendambuya kana iwawa ndekwachendambuya. Okay, makangomaisana mese. Ende wano awa tikatarisa nhoroondo chiramba tichitarisa mai wangu namai waiyeyu wanhu waipinda cheche imwe nekuti nharaunda ndeimweyo zvekuti kuzivana wakatozivana kare zvichibva zvabva nekuvabereki wanasekuru wedu nanambuya wedu naiwo wanhu wakakura wese. Kana dai huri hubatwa wanhu waitongoziva kuti wowana warorana asi hubatwa hungoripo. Choda kutenda wakana kutaura pamashoko pano padara tasvuda kutaura chii? Pakubatsirwa kuri kuitwa mwana wavo kubva zvamakauya mabatirwa muri kuitwa nevazukuru vasekuru tasvu kungaye kuchikafu magariro uye neurwere ndezvipi zvamunoda kuziisa kuruzhinji rweZimbabwe zvekutenda kuna sekuru tasvu? Inini chekutanga ndichisvika pano zvandakangoona ndichiri pagedhi apo zvakabva zvandipa pundutso ndisati ndatomboziva kana kubvunza kana mumwe munhu. Zvakanditaridza kuti pane chiedza enda kubva pandiri kutaura pa24 years dzese idzi hatina kumbosvika pakaita sepano. Munoziva kuti tichisvikawo pari kuti nyangwe muri muno pamwe hamutoziva uchisvika unotobvunzawo mumwe munhu kuti zvakamira sei. But munhu wese mumwe achitotaura kuti indatongouya uzopupura kuti aiwa zvangu zvaita. Handina kuona munhu wese ari kubva pano kuti angofambira ari kugutsikana. Handidi kunyepa neni ndakutogutsikana nekuti zvandiri kutaura mwana atone chenjwa. Kana kuvese kwake uyu dai makamuona paakatanga kusvika dai maiti zvinhu zvokuti mwese chete vamwe ndatomuona handiyo fesi yanga inayo yaitotaridza kuti mwana ndimai wamwe waitobvunza kuti ane wana ungani akaroorwa here nekuona mwana but mukamona zvomungati munhu akaroorwa kana kuti ane mwana handi zvinenge zvinototaridza kuti ariwo mwana saka but ukamutarisa izvozvo kana nendiri kutonzwa kugutsikana nenyama nekutoda kupikawo haasiri mai wake vanhu ivavo handiwo miri yauba kufunga. mukaona hanzvadzi dzacho handi makaona makaona hanzvadzi nasisoto vasikana vaya ari kupi vasikana nhasi varume vacho kutozoramba vachikumbira
vari kudzimba dzavo. Okay. Asi dzimba dzacho idzodzo kana mukadzitarisisa nemi ndofunga makada kutombobabata. Zvino kuburikidza nana mbuya ivo vandotaura kuti hapana dzimba zvakapwanyika izvi. Nemabasa vanhu vane zvikoro zvavo. Magraduates asi hapana chikoro, hapana chiri kubuda. Vanotengesa mvura, maphysics. Vanotengesa mvura. Nematomatoes. Munhu akabva pauniversity. Unaira graduation. Pauzeti ka. Ibaba. Asi pauzeti kutengesa madomasi. Andina mvura nemaphysics. Nemari yawakabhadhara kuchikoro. Hakuna chiri munobva pfungwa kana mudai kuri kunzi munoona sekuru tasu. Pfungwa dzandakandinadzo ndichifungira kuitirawo avo vanhu ava dzakanga dziri pfungwa dzekuti dzekuvatenda. Handimaona kana kutsvaga mari zvinoita vamwe zviri mukazvitarisa ndakatsvaga mari ndichitobata zvinoitisa mari asi kuti kuchiendesa kudai hakuna chinobuda. Ndakabata zvinhu zvaiweta more than kuma 500 something million US dollars. Tichichajirana munhu achitakura achienda asi zvakazonge zvakubuda zvicho hapapo chakati hauna uchibata wakaitei izvozvo wachena musoro kuti mkwei kutokwa nemuroyi. Hai tatenda mpwere ameno mzukuru kana una shoko dataura kupweredza kwezi kana usina yai dati sunungwe tumboharapa for 7 days tozona tingaite sei. Sekuru ndabundiri kumsana. Une bundu tonitendera tone bundu rako. Binde ndatozvikanganwa. Musana wese wakasangaro 24 years last year ndoba akarega uchekwa. Ndinyora this. Angakoma musana wakadai. Ndiri wakazokuya kuchinda kuti afuti green. Yeah, gara chigara para kugara zvakanaka. Wakachinja ita green wing. Yeah. Azvina kuipa pana chapera Ndoda green. Toda kugadzira zvichapera wanzo. Inotenda sei. Apa una 7 days uri pano tozona kuti pas after 7 days tozoita sei. Musaradzo wechikafu chi muzukuru ndini. Sekuru ndoti zvese zviri kunditambudza nekuona zvandinoona zvese ndisaro ndiri munhu anofamba panyika. Aya ndikugadzira kutenda kwako ndokuchakuporesa ndizvona iyi. Ndatenda. Ndoti kana wega ukazviona kuti zvawakauya uchiita nezviriko zvikuitika lero zvasiyana zvina different. Zvasiyana. Aika. Nekuri. Ndatenda muzukuru. Amene kana una shoko muzukuru kana usinayo wanga wasununguka. Waziri zvinhu zari Ine chana. mashoko ekutenda. Utaura tena. Kutenda mabati watutwa pano. Zvinhu zvese kana kwese kuna nasekuru vese. Kutenda neadmin iri pano. Rudo rwakawandisa. Ndozvandiri kutenda. Vana vangana vanogara kuadmin kwaiwa mugara. Kwatiri kugara. Vana sekuru vakawanda. Atara vanhu vamwe vabatsiri vari kugara muimba yamugara. Materi. Ivaenzi mimi Vabatsiri. Navaenzi pano vanoti tawe pano vanondoto wakambouyawo. Nerudo rwacho kana mukavabatsirawo semabatsiro amunongoita mapuwa mukana. Munhu akararawo nehupanodi anoenda. nekuti ari kuti vanhu vese vari kuuya pano vachitibvunzawo nedambudziko redu vachisiriswa nemwana uyu hanzi masvika pasekuru tasvo dambudziko renyu rapii Parasti bus stop. Kana izvozvo ndatovingwa nehanzvadzi yangu ataura kuti pana panokoda chinhu nokuti pamwe atori nedare rake raachatouya naro pano ndichitenda futi zvinhu zvakaitika nezuro mafoni akuuya akubvunza takwataura tiri pasekuru tasvo yai amatobvunza nditori nevanhu vakatowandei vachatouya ndazotaura navo vana sekuru ndichiti ndoendesa here nhamba hazvina kuipa vapei saka hati muchavaona aika komusikana taura sekundozotoya nchitendo nchiti ndarorwa zvakanaka nekuenderwo mberi neupenyu hwangu ndozvandozvanchimupu ukarorwa uda kuzondiitira chii sekuru zvichazoya ndozvandozva nchitendo mwari kuti sekuru tasvakandibatsira ndafamba kwemakore hapana chachinja ndichingotambura ingoti mwari panapa ndiyo the last verse anetika ndatenda muzukuru wangu ndatenda thanks kana una chakutaura muzukana pasinayo angasumuka itende panze inezada sekuti ndineka ava vanhu ava wese vari kutaurika ava
changa chiri chichemo chedu nekuti fanika vamwe wacho vari kutoita ngo vari kuzvirowa madundu. Aiwa muzukuru nyaya ise pandi ndakati after 7 days. Oh, after. Yonogona kumbena nobata otaimena mazuva akasvika 7 odzoka tozopinda mudani. Kuti yedzinza sekuru. Zvese tozitaura kawanipa. Sekuru vaita basi. Zvakuita ka? Handitika. Aiwa, kuya ateza chapa tiri kune baba. Handitika. Munoziva kuti waita ukagara. Kudai. Mukatarisana wadai basi. Chii mwanangu? Baba tiri kuona nini? Kuganda. Saka uko mapepa anga achinza yaya. Mukomana iye uyu. Ati kwadza iwo mwechete ndokuri kuenda. Alright, mpere. Alright. Ndimira mukomana we auya papai mabva pano apo ere ndipada tungotangira naika kuti muri kuonawo zvinashanduko here kuti mari dzamaenda muchipiwa kuti muende kunobhadhara kung'anga muchienda dzichita mapepa kana makwira mabhazi mauya pano apa ndikufara ndikuona kamusikana kana matamba bvisa chifesi market one tarisai muone kana fesi yake pale kuisanduko iripo sekuru. Sekuru handizivi ndokutenda ini. Pese pandakafamba panapa kutora chokwadi pamberi paMwari. Ndopane yambudzo yangu zvese nyange zvazvo pari kunetsa pose. Ndimi sekuru vangu noti handina umwe sekuru handina umwe bhuku mukati muupenyu wangu. Saka wakunzwa sei mazuva ano kurara sei? Ini ndinorara 6 to 6. Oh. Handiti? Unombobati kune vamwe vanonga vachitonoizwa mutombo muchigara but ndichigara panapa inchange ndiri kuiona kuti ndandobvauto yangu igeza chaipo zvese ndiri kuona zviri kuita change zvokuti hauchada kutodzokera wangogara kapano pana seku wozi vamwe ukaenda zvinobva zvatanga futi ikoko aiwa ndongotori musango ini chasara pandiri zvinhu hazvizoperi zvese but kutsva kwandaiita chingoti ndikagara dai chingota chingogisikagari sezvinoita vamwe ndakugarawo kugarawo sezvinoita vamwe kuswerawo nangonzwa unorara nazvo zvaivo zvakutsva kuzasi kwesoko handichazvinji asi chinhu chimwe chete chandasara nacho pandiri chandikataurira sekuru kuti chinofema pandiri dai kudziko zasi kwesoko dai ndo chandiri kurwa nacho izvozvo izvi but aiwo kutika any day any time zvichango chapera handiti tinotenda amai ndimi muri kugara nemwana chitaurire tinzi pamusoro esekuru pamusoro emukomasilai ndikutenda nerubatsiro rwamuri kutipa pano mwana ndikuona zvine shanduko kurarawo akutorarawo hope nekuti asikatorarewo nene asi ndikuona kuti hope taakuita sei taakurarawo kuswinyiwa kuya kwakapera ndichimubvunza zvaarongozvitaurirawo ega kuti kwasara chiri kufema uku nechiri mumusoro nechiri kudzika kudai ndozvasara aiwa tiri kutenda ombarume pamusoro esekuru aiwa kutenda ndokwatiri kuita kuburikidza nekutaura kwake isusu tichimuonawo nemagariro atandichita naye shanduko iripo hombe yakakurisa zvikuru tichipawo hedu kutenda kune zvese zviri kuitika ndiri kuti zvatisiyanei nekwese kwatakafamba because hapana patairara dzinorara hapana pataiswera pokuti ungaswere asina zvaambokutaridza asi pari zvino ine ndichirongoonawo
munhu akutodzoka kumiri wake fesi yake kana nemuwo murikutaurawo ndinopupura zvishosa baba wacho munhu akutaridza kuti munhu pane wanhu wozi kana munhu akada kuona kuti akagarawo muna vamwe anongoti awanhu akagara asi patakauya pano munhu aikwanisa kutoona kuti uyu mwana uyu pane zviri kumunetsa asi izvozvi haiwa toda kupa kutenda tichitarisirawo futi kuti redu remangwana rakajeka kufamba kuri kuita kukomenda kwatiri kuita pane zvakaitika tinodara kuti ndo pane zviri kunzi zvasara zvacho hazvingaperi nezuva rimwe chete asi tinodara kuti tinoyambuka pandasira futi bunduru kumusana sekuanza ndana sekuru kwaendipa mushonga chinhu chachisingafambi pachakufamba chipinge simba rekuchinge chidauburodewo asi pandakasvika panapa chachisingafambi chachikangoramba chikangoti ndichiri kuchinja mapositions chienda chikwira chidzika ndokupera kutenda kwachiko tiri kushuwira izvozvo kuti dai zvachibuda zvidzoke yangoti kana kurutonhora yangorwadziwo dai asi pandikumwa mushonga zviri kuchinja izvo zvichirwadza ndozvinhu zvazvagarisa fenumutemba chenji iripo tikuona nangotsvairawo sezvinoita vamwe kunze kuruita vamwe asikana ndingongotsvairawo ndingotenda sekuti mwari wakuiteiwo zvakanaka vawanduse zvamunoshuvira mukati mupenyu nekuti baba Joshua kugara kuti aita basa panga pasisina zvekuti anosimukawo kuti tizivawo kuti ndoda kudai kwanga kuri kugara chete kwekuti munhu anenge akangogara asi tichienda futi izvozvi pane hatizivi kuti ndizvo here zvinodhonza kuti zvacho zvinotaurwa nekumusana uku ane kakuramba maoko kakusheka karipo ukageza kachinhu chiri kurwisana neudaiwo ukagara udai chinokusimudza udaiwo patinitoramba ndakagara nchingoti inini ndipa ndiri kutoponera panapa ausi kuzondiuraya pesana mangwana da kuti mutsagereza amutemererwa aika namushonga da kuti ndimuchenjere mangwana kusini anopasoko mangwana kusini pane mushonga wakuda chinjirwa mangwana makuseni ozotemererwa mangwana motsvaga reza mochinjirwa mushonga otemwa nyora aiwa tinotenda pane pamwe futi paari kuti iye pamwe wakanga ari kuti ndikageza ndiri kuona sekuru kuona futi mifananidzo dai zvandaita kanchi ndikagara udai kuti zvese zvamoti kana uri paglazi unongochita soona udai but zviri kuita zvichipera zvinoita zvaona nhasi wandozvaonoona udai andiriya handikutenda kwazvene mukuru aende kamwe chete anditi ndizvozvo ndatenda aiwa tinotenda sekuru tinotenda ngoma Sly tinotenda sekuru ini munditende hangu handisingangaini aiwa ruoko rwenyu ruri kuita kuti tiwane simba zambuko rijeke rijekere tinogamuchira tinotenda nekuti mwari akuitire nyasha kwese kwamunogamba tinogamuchira baba tinotenda amusorese Yeah.